Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma makadii zvenyu, zita rangu ndinonzi Elias uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Elias sandiro zita rangu repachitupa, asi izita irowo randati ndinge ndichingozvitumidza kuitira kuti nyaya yangu inge ichizobatika. Ininiwo mukomanashi ndakazotenga imba yainge yakatovakwa nechikare kunoku kuBorotel. Nditori nemuzukuru kutaura kudai, asi muzukuru wangu uyu ane problem iro riri paari zvekuti mukukura kwake ndazoona muzukuru wangu uyu atambudzika nekuti zvikwambo zvangu mukoma handichakwanisi kuti ndinge ndichizvitonga, ndinge ndichizviudzira zvekuita. Zvava kungoita zvazvinonzwa kuda kuita, sekuenda kwazvakaita zvikanogara pamuzukuru wangu, zvichireva izvo kuti muzukuru uyu ndiri kufanira kuti ndinge ndichizomusiyira urombwa hwose uhwo hwandiinahwo. Vanhu vanondiziva mukomanashi vanofungidzira kuti ndiri munhu akawana breakthrough nekunamata, nekuti taitokwidzawo makomo tichitoenda kunana Bhindura tichinonamata tichitsanya, but chokwadi chandinoziva hameno vamwe vanhu kunze uku haumbofi wakadzinga mweya wenhamo nekuda kwekutsanya nekunamata, asi unotoudzinga mweya iwoyo mushure mekunge watodeura ropa. Ndakazvarwa ndiri murombo. I was not born as an evil person. Uyo ainge akazviudza kuti anoda kuti ange achizoromba achishandisa vanhu. Ndakatokurirawo muchechi, but urombo ndo hwakakonzeresa kuti ndinge ndichizopinda mazviri, and there is no way out, kujoina zvikure chaiko. Ndakakurirawo mamurehwa kudhuze nekuma. Amai vangu vainge vari munhu aitambudzika. Amai vangu basa ravo ravainge vachiita, vaifamba vachitengesa madomasi, mavheji. You can imagine kumaruzevha vanhu vanenge vasina mari first of all, and number two, vanhu vanenge vaine magadheni avo. Asi nekuda kwenhamo, amai vangu vaitongofamba vachitengesera vanhu. Dzimwe nguva zvinhu zvaitengwa, asi dzimwe nguva mukoma zvinhu zvaisvika pakuora tinazvo mumba. Baba vangu handivazivi. Baba vangu vakafa apo pandainge ndichiri ne10 years. Baba vangu vaishanda pane rimwe purazi iroro rainge riri purazi remurungu. Mushure mekunge vatsikwa netractor pakaitika shura, baba vangu ndivo vainge vari foromani papurazi pavainge vachishanda. Vainge vachishanda kumarondera uko, saka vakabva vachizotumwa nemurungu vakanzi vange vachienda kunorima kumunda netractor. Vakatora zvinhu zvavo hanzi vakaenda kumunda. Vakati vachishandisa tractor kudaro yakazoti yava nguva yelunch, hamenowo kuti vakazvifambisa sei, vainge vakatozorora zvavo vakatorara. Tractor ndokubva yarivhesa ikavatsika musoro vakafirapo paspot. No compensation mukoma. Mutumbi wababa zvinonzi wakaunzwa kumusha vakavigwa without body viewing nekuda kwekuti vainge vapwanyiwa musoro wavo nevhiri retractor. Kubva pakashayika baba vangu zvinhu zvakabva zvachizooma. Before baba vasati vashayika, zvichitaurwa zvinonzi tainge titoriwo vanhu vainge vaine zvinhu zvavo, but amai vangu nekuda kwekuti vakazoramba kuti vange vachizogarwa nhaka nevamwe bamunini, saka bamunini ivavo pavakaona kuti amai vangu vainge varamba kuti vange vachivagara nhaka, vakabva vachizoronga nemadzikoma ababa. Then ndokubva vachizotorera amai vangu zvipfuwo. Vakatorerwa zvose vachinzi kana uchida zvipfuwo izvi uri kufanira kuti unge uchigara nemunin'ina wemurume wako. Asi amai vakaramba, vakazongosirwa huku nemadhongi, mbudzi dzikatorwa. Vakatora midziyo yose mukomanashi, kutora nezvitinha havana kana chavakasiya. Takazokura tiri vanhu vainge vachitambudzika. Amai pavakaona kuti zvinhu zvainge zvakaoma, ndo pavakabva vachizotsvaka basa muHarare
ndokubva vachizotanga kushanda samaid. Iniwo I moved ndichibva kwaMurehwa ndikauya muHarare mainge muri mugore ra2002 ndikatanga kugara muMbare neimwe best friend yangu. Tainge tichigara kuMatapi kumaFlats. Ndakabva ndachizojoina imwe church yandichangoti yainge ichinzi Zion Fire Ministry. Yainge iri church iyo yatainge tichinamatira tiri kuHighfields. Saka ndaitofamba netsoka ndichibva kuMbare ndichienda kuHighfields. Pastor vedu ndichavati Pastor Chigumira vainge vachindifarira zvisingaite. Handina kunge ndakaziva kuti vamufundisi ivavo vainge vachiita zvesatanism. Kubva zuva randakatanga kuenda kuchechi ikoko, mushure mekunge ndapfimba, umwe musikana akandiudza kuti ainge achinamata imwe chechi yainzi Zion Fire Ministry, iyo yainge ichipindirwa kuHighfields. Ndakabva ndachizoti ndainge ndichida kuenda kuchechi ikoko, asi akazoroorwa zvake neumwe. Ndakangoti musi wandakatanga kusvikapo pachechi, vamufundisi ivavo vakazviona kuti ndainge ndiri munhu ainge ari pakutambudzika nekuda kwehembe dzandainge ndakapfeka. Vakabva vachizondidaidza panguva yealtar call, vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kundinamatira. Vakati, unoda here kutendeuka? Ndikati hongu, because mupfungwa dzangu ndaifungidzira kuti kana munhu paya ukati Ishe Jesu pindai mumwoyo mangu, zvinoreva kuti automatically nhamo dzako dzose dzinobva dzapera. Saka ndainge tiine matambudziko akawanda ende ndaigara ndichingonamata kuna Mwari ndichikumbira kuti Mwari vange vachindibatsirawo ndinge ndichiwanawo basa riri nani. Saka ndakati zvimwe kuda nekuda kwekuti ndainge ndisina kugamuchira Ishe Jesu semuponesi wangu, ndokusaka ndainge ndisingakwanisi kunzwikwawo naMwari, ndichiti minamato yangu haingambosviki kudenga. Sezvo ndainge ndagamuchira Jesu, ndakati aiko zvino zviupenyu hwangu huchachinja, but zvinhu zvakatowedzera kuoma mukoma. Nemuchinda wandainge ndichigara naye takasvika pakunetsana mukoma, tainge tichinetsana zvisingaiti. Ndakabva ndachizojoina ministry yandakajoina. Taifamba tichipa mastreet kid chikafu. Mukadzi wapastor ivavo handina kunge ndakaziva kuti chikafu chavaibika tichizofamba tichipa mastreet kids chaitoita kuti vange vachiwedzera kuita mari. Kupa kwavaiita vanhu vanotambudzika kana kuti mapofu nezvirema ndo zvaikonzeresa kuti vaite laki iroro ndo ravaizoshandisa pakuti vanhu vakawanda vange vachizouya kuchechi kwavo. Saka taifamba mutauni tichibatsira vanhu vanotambura, tichivapa zvokudya. Tainge tichibatsira zvekare nenherera idzo dzataibatsira. Handina kunge ndakaziva kuti vanhu vose ivavo avo vainge vachibatsirwa navamufundisi nemudzimai wavo vainge vari vanhu vavaishandisa vachivatorera laki ravo. Kungoti ini vakatombonditorera laki, asi vakandinzwira tsitsi because vakaona mashandiro andainge ndichiita, plus ndainge ndiri munhu ainge aine secret. Chakakonzeresa kuti vange vachizovimba neni, nerimwe zuva mukomanasha ndakangoenda kumba kwavo vamufundisi. Pandakasvikapo, sezvo painge pari pamba pandainge ndajaira, ndaingopinda kana imbwa dzepo dzainge dzava kundiziva. Saka pane chakangonditi tenderera kuseri kwemba unoona zviriko kumagadheni. Saka ndakabva ndachizofamba ndikabva ndaenda kuseri. Ndakashamisika ndikaona kuti amai mufundisi vainge vakakotama. Painge paine imwe imbwa yeblack yavainge vachiita nayo bonde, uye zvekare vamufundisi vainge vakatogara pabhaketi, asi vainge vakangovhara nhengo yavo nekamucheka. Handizivi kuti kainge kari katauro here kainge kari kepingi. Pavakandiona vakavhunduka mukomanasha, amai mufundisi vakasimuka pavainge vakakotama vachimhanya vachipinda mumba. Saka vamufundisi vakazonditi vainge vachida kuzondiudza kuti zvose zvandainge ndaona zvainge zvichireva kuti kudii. Vakabva vandituma ndikaenda ndikanotenga zvavainge vanditi ndinge ndichitenga kumashops. Saka handina kana umwe chete zvake wandainge ndakamboudza izvo zvandainge ndakaona zvichiitika pamba pavamufundisi. Amai mufundisi kuvaona kwandakaita vachirara neimbwa, vakabva vachizotanga kuvimba neni. Vainge vava kutopota vachinditora tichitoenda
kumba kwen'anga. Taiwanzokumuka kuma12 totoenda kumba kwen'anga wotonopinda mumatare. Zuva ravanenge vachifanira kuti vange vachizoenda kumba kwen'anga, ndairara kumba kwavo amai mufundisi nababa mufundisi. Asi chaindityisa mukomanachi, ndaiti kana ndarara zviya pamba pavo hapaifanira kuti pange pachizova nerumu yekuti kana kwava usiku, kana mava kunorara, unobatidza malaiti. Kunyange uchitya wainge usingafaniri kuti unge uchibatidza malaiti. But nekutya manje, zvandaizoita mukoma, ndaizovhura keteni ndichiitirawo kuti light rekunze ringe richizopinda mumba mandinenge ndakarara. Asi nerimwe zuva ndakashamisika mukoma, because ndakati ndakarara kudaro ndakanzwa ruoko rwangu kukwenyewa kwenyewa. Apa painge paine mubhedha painge pari padhuze nepawindo, saka ndakazvinzwira kuhope kuti pane munhu ari kundikwenya kwenya. Ndokubva ndachizovhunduka. Pandakamuka ndichitarisa panze mukoma, ndakambotanga ndaita mistake ndikafungidzira kuti zvimwe kuda rainge riri ruva. Asi ndakashamisika ndikati ruva rewhite rimbori ruva rakaita sei, riri kuita sekunge rakapfekedzehwa gemens. Kunotarisa zvekare kunodai mukoma, wanikwe kuti ainge atori munhu, ainge ari mukadzi, ndiye ainge andikwenya kwenya, but mawindo ose ainge akavharika. Ndakati ndichida kuridza mhere, mukoma akanyangarika, ndikatadza kana kuburitsa any sound at all. Ndikatanga kunzwa sekunge munhu ainge abatwa nestroke, ndichinzwa chiveve muviri wangu wose zvichirwadza zvisingaiti. Chakazondishamisa ndakazoti apo pandainge ndava right, chiveve chiya pachainge chandiregedza. Pandakatarisa zvekare kuwindo, ndakaona kuti mawindo ose ainge akavhurika, but pekutanga ndakatoona kutoti mawindo ainge akavharwa. Ndakati ndichida kunovhara windo rekutanga, mukomana chirakatopotsa ratsemuka. Pakaita sekunge painge paine munhu wandainge ndisingaoni akashandisa force pandainge ndava kudzora windo kuti ndige ndichirivhara. Windo iroro mukoma rakaita noise, kubhenga kwarakaita zvekuti ndakazonzwa knock padoor. Pandakanzwa knock padoor, vainge vari vamufundisi, vakandibvunza kuti was everything okay. Ndikati hongu, everything was okay, but ndainge ndichidedera nekutya. Muna 2004 ndiro rakazova gore rangu rekujoiniswa Satanism. Vakandiudza kuti vainge vachida kundibatsira kuti ndige ndichizowana an emergency traveling document, because tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kuGhana. Vakanditi vainge vachida kuti ndige ndichitsvaka basa. Saka ndakatombobatikana pavakanditi ndige ndichitsvaka basa. Ndikati ndinotsvaka basa rakaita sei? Vakanditi chero chingotsvaka basa chero. Saka mukoma ndakabatikana because vakandipindura rafu zvandainge ndisina kutarisira kuti vamufundisi nekuwirirana kwatainge tichiita vangandipindura rafu yakadaro. Saka ndakabva ndachizotaurawo nevamwe vekuchechi. Vakazondipa peace job rekuti ndinge ndichicheka huswa pamba pavo nebhemba. Saka ndakaenda ndikanobhemba huswa ndikapiwa mari. Ndapiwa mari mukomana ndakati ndichipfuura gedhi repamba ipapo ndikaona vamufundisi vainge vakatondimirira, vakabva vachizoti kwandiri, Elias pinda mumotikari. Vakandiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichivaregerera nekuti vainge vambondiita rafu. Vakandiudza kuti vainge vachida kundidzidzisa upenyu. Vakati kwandiri, Elias ndikuda mari iyoyo. Vakatora mari yandainge ndashandira vakangondipa mari shoma iyo yavakati ndige ndichizotenga chikafu chekudya musi iwoyo. Sezvo ETD yainge yatovapo, vakati ndaifanira kuti ndige ndichizogadzirira, because taifanira kuti tinge ndichizoenda kuGhana. Handina kunge ndakaziva kuti mari yandainge ndashandira ndiyo mari yainge ichazoshandiswa pama-initiation rituals angu. Taenda kuGhana mukomana ndakanobikwa, ndikaradzikwa mukofini, ndikavigwa, ndikabuda ndatova nemadhimoni angu awo andinofamba nawo. Patakazodzoka kuZimbabwe ndainge ndiine mari yangu. Mari yangu ndakavigwa, ndakaibata, ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaka munhu wekupa. Munhu wandinenge ndapa iyeye ndiye ainge achazova my first sacrifice. Patakadzoka sezvisinei, painge paine umwewo musikana uyo aishanda as a maid. Musikana iyeye
ainge achizviendesa ega kuchikoro because ainge akambofoira before, but now ainge ava kushanda as a maid achipota achienda kuma-extra lessons. Zita rake ainge achinzi Memory. Handifi ndakamukanganwa since she was my first sacrifice, but hazviite kuti ndige ndichikuudzai sei name. Hei, zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuzomuziva. Saka ainge akatomitiswa nechekare. Ainge akabva kuKwekwe akauya muHarare akazotanga kugara kuAvondale. Hameno kuti iye akazozviziva sei kuti kune church iriko kuHighfield. Aitobva kuAvondale achitouya achizonamata nesu. Saka ndakatanga kuwirirana naye mukoma. Mari yangu ndaingogara ndiinayo iri muwallet. Iyo wallet yandainge ndakabva nayo kuGhana. Muwallet mainge muine ring yainge irimo yandinogara ndakapfeka. Ndainge ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichizoipfeka ring iyoyo ndisati ndawana munhu wekuti ndinge ndichimupa mari. Saka takatanga kuwirirana. Ndainge ndava kutomuda ndikatombomupfimba akati zvaizvezvi handisati ndava ready for a boyfriend nekuti ndikuda kumbofokasa pa-O level ndige ndichitanga ndapasa ma-exams angu. Akati hey, but problem iripo ndeyekuti mari dzangu hadzisi kubalansa, ndoda kuti ndige ndichiregister ma-subject at least 7 because ainge agara aine 2 subjects achiti kana ndikanyorawo 7 subjects handizoshayawo kana 4 ndobva ndaita 6 subject dzangu, ndobva ndaona kuti ndozoita sei. Sezvo aigara achingondidembera almost each and every Sunday nepose pandainge ndichimuona, ndakabva ndachizosvitsa nyaya yangu kuna vamufundisi vakabva vanditi she is the right candidate. Mukoma ndakamubatsira ndikabva ndamupa mari ndikati mari iyi yandiri kukupa chikwereti. Kutaura kwandakaita ndichimuudza kuti yainge iri mari yechikwereti ndainge ndichiitira kuti ndige ndichizokwanisa kuzoclaima soul yake kana kuri kunzi anenge atadza kuzondibhadhara. Ndakamuudza kuti ndainge ndisingadi kuti vamwe vanhu vange vachizviziva kuti ndainge ndamupa mari. Ndikati kana uchida kuudza vanhu unongoudza vamufundisi chete. Akabva aenda akanoudza amai mufundisi akati ndozvandaitirwa naElias. Kana ndikapedza kunyora ma-exams angu kunyange akazouya kwamuri achiti anondida, ini hangu ndinobvuma. Saka akazoshayika akafa mainge muri mugore ra2005. Muna 2006 mukoma ndakazotorwa napasta ndikabva ndachizoendeswa kuMount Darwin. Ndakaendeswa kuMount Darwin mukoma kwasekuru Nyamasvisva ndiko kwandakaenda, but panguva yacho iyoyo ndainge ndava kugara kuChitungwiza, ndiko kwandainge ndava kugara ndiri ndega because by then hazvimari ndainge ndava kuita, ndainge ndisati ndatendedzwa kuti ndige ndichizogara kumasuburbs. Saka ndasvikako ndakabva ndaudzwa kuti kana ndichida kubudirira, even though ndainge ndiine mishonga yandainge ndakabva nayo kuGhana, iyo yainge ingori mishonga yesatanism, painge pava kuda mishonga manje yekunyatsokugadzira mari yechokwadi. Ndakanzi kana uchida ndinokugadzirira mari navo sekuru Nyamasvisva. Vakati kwandiri ndiri kuzviona kuti uri munhu anoda kubatsira vanhu stereki, saka iwewe ndoda kuti ndige ndichikugadzira zvekuti munhu wose waunenge wabatsira rubetsero rwese runenge rwabva kwauri runenge ruine mutengo ende unenge wava kukwanisa kuti unge uchizoshandisa mweya yevanhu avo vaunenge wachekeresa mushure mekunge wavapa mari. Ndakati sekuru kana kuri kunzi munokwanisa kundigadzirira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichifamba zvakanaka, kubva garai mangondigadzirira sekuru. Makazoti muri mugore ra2007 ndakasangana nomumwe muchinda uyo ainge achiita zvemining, ainge achibva kuShurugwe. Akauyawo kuchechi kwedu mukoma akandiudza kuti ainge aine claim yemine kudhuze nekuzvishavane. Ndakabva ndachizotanga kumusponsa, ndaimupa chikafu, transport, matours. Within 3 months takabata goridhe rainge rakawanda mukoma cash ma-US dollars. Pandakapa testimony kuchurch vanhu vazhinji vakafara. Ndakaenda nemari kuna sekuru Nyamasvisva sezvatainge takawirirana kuti pose pandinenge ndichibuda mari ndainge ndichifanira kuti
ndinge ndichizoendesa mari kwavari. Ndo pandakazotanga kumukirwa chipoko naMemo. Ava kundimukira chipoko kudaro, ndakaenda kuna sekuru, vakaedza nepose pavainge vachigona napo kuti vange vachidzinga chipoko chake kuti chisaramba chichindinetsa, but ainge aine hasha. Vakati zvimwe kuda hama dzake dzainge dzichipota dzichienda paguva rake dzichienda dzichinomumutsa. Ndikabva ndati zvinondoita sei? Vakabva vanditi hazvinetse, ndichakupa mari inenge yakagadzirwa, inenge iri $100. Yochienda umbonotaura nehama dzake, unongotsvaka hama yake imwe chete yaunotanga kuwirirana nayo, woipa mari inenge yakadeketererwa. Kunyangwe akada kuti ange achizomuka, haambofi akamuka achikumukira zvekare. Zvechokwadi mukoma, ndakabva ndachizotaura nevamwe sisi vake avo vainge vava kugara mudziva rasekwa paivhen. Ndakaenda kwavari ndikati pamba pano pamugere pakanaka chaizvo, sezvo vainge vachizviziva kuti ndainge ndakambomupfimba Memo ainge akavaudza kuti pane munhu wekuchechi anondida. Saka ndaita sekunge munhu apererwa ainge achirwadziwa nekuda kwekuti musikana wake ainge akashayika. Saka takagara kudaro tichitotaura, ndikavabvunza kuti vaitendedzwa here kuti vange vachizoisa chitakshop pamba pavainge vachiroja. Vakati asi mari ndo yandisina. Ndakabva ndaburitsa $100. Ndikati maiguru, vakabva vati kwandiri pamunini. Ndikati maiguru, ndoda kuona kuti munogona business here, chitorai $100 iyi, ndoda kuti muge muchizohodha. Zvechokwadi vakatora mari iya vakabva vachizoenda vakanohodha. Ndikabva ndachizovapa mari, but yandaingoda kungoti vange vachigamuchira kubva kwandiri yainge iri $100. Ndichibva ipapo ndakabva ndachizochekeresa zvekare umwe musikana. By 2012 mukoma, vanhu vandainge ndachekeresa vainge vakawanda. Nazvino ndinotongonzi ndiri mbinga. Kana vari sapasta Chikumira vakazobuda muZimbabwe vakaenda kuAustralia, uko kwavakanotanga imwe chechi, nekuti muno muZimbabwe vainge vaita scandal yekuti vainge vakabatwa vakarara nemukadzi wemunhu. Ndakazotengawo imba kuno kuBorodilbrook. Ndichangoti ndakatenga imba mainge muri mugore ra2016. Vanhu vanongofungidzira kuti ininiwo nditongoriwo mbinga, nditongori nemari dzangu, but mukomana Makuva avo evanhu vandakachekeresa, kana kuri kunzi ndikatanga kuverenga makuva evanhu ivavo vanokwana ivo kuita 14. Handidi hangu kuti ndige ndichikupedzerai nguva ndichikuudzai kuti umwe neumwe pavanhu vose avo vandakachekeresa ndakavachekeresa sei. Mhiko yangu yandiinayo ndakatotemererwa muropa rangu kuti kana ndikapa munhu mari, munhu iyeye ndinokwanisa kuzomuchekeresa pandinenge ndava kuda ropa. Asi zvinhu izvi handichazvidi. Ndine chigubhu chinogara mubedroom mangu. Mukomananshi, mubedroom mangu inini munongogara muine rima. Handitobatidze light because zvinhu zvangu zvinokomplaina zvichiti watikuvadza maziso. Saka ndinongogara murima ende ndinongoona zvimvuri zvinenge zvichingofamba murima imomo. Handisisina basa nazvo kuti zvinenge zviri zvipoko here kana kuti zviri zvinhu zvangu. Saka ndine chimwe chigubhu chinogara chiri pamusoro pecheya. Chigubhu ichocho chinogara chakazara neropa, ropa rinozonwiwa nezvinhu zvangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri mbinga, vakarombesewa napasta vavo mushure mekunge vaona mukadzi wavamufundisi achirara nembwa. Zvakaoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Kikikiki. Zvimwe zvacho zvinoda kuti unge uchireurura mhani. Inini mukoma nashi ndine imwe best friend yangu uyo anoti iye anopota achigarwa neshavi rekuroya. Iyi ndo nyaya inotyisa yaakandiudza. Handizivi kuti why ndichiri mafriends naye
but she is like my sister that I never had. Ndakaberekerwawo mumhuri ine vana vakomana chete, ndini ndega musikana uye zvekare ndiri last born. Saka nerimwe zuva ndakati ndichitaura naye friend yangu after andiudza kuti iye aimuka achizviona ari kumakuva. Saka ndakamubvunza ndikati, iwe chimbondiudza zvimwe zvinhu zvaunomboita. Akabva ati kwandiri, ndine umwe musikana uyo wandakadzidza naye, ainge ari head girl wepachikoro apo pandakadzidza. Akati iye head girl iyeye ainge ari munhu aivhaira, and at all the times she would make sure kuti ainge achishungurudza friend yangu. Ndikati, saka wakamuita sei? Mukomana, I don't know how it is possible. Hanzi kubva zvaakauya munomu muSouth Africa musikana iyeye, isusu vamwe tisati tatombofunga zvekuti kuJoni kunoendwa kuchazoendwa. Iko zvino zvitakazouya kuno tikamatora mapassport. Hanzi pose paanoenda kunotora passport yake inobuda yakatsva passport iyoyo, zvekuti anozongonzi ichagadziriswa. Then paanozodzokera obva achizonzi wava kufanira kuti unge uchidzokorora kuaplya. Pasati papinda awa ma-e-passport, hanzi akatombofonerwa akanzi passport yako yawakamboaplya yava kuda kubuda, saka uzogarira pedo. Akazoendako mukoma ndokubva achizoudzwa kuti yainge yakaexpire because yainge yava nemakore kubva zvaainge akaiaplya, ikabuda yakatsva. Havana kuzombomupa any response after vamuudza kuti vainge vachazoigadzirisa. Vakamuudza kuti sezvo yaexpire hazvichaite kuti tinge tichikupa document rakaexpire, chipinda muqueue uapply. Kwava kubhadhara mari. Hanzi vamwe vachireceiva avo, iye akabva achizoendeswa kune imwe office akanzi passport yako yakabuda yakatsva, saka tava kutoda kuti tinge tichiigadzirisa. Hanzi akabva aramwa. Chakandityisa mukomanashi pafriend yangu, akandiudza kuti anopota achishanduka kuita zizi. Saka hanzi anotoziva mamovements emukadzi iyeye uyo ainge ambori head girl pachikoro pavakadzidza. Hanzi pamba paanogara pane rimwe zimuti iro raanoenda onomhara usiku hwoga hwoga, akateerera achida kunzwa kuti mukadzi iyeye anenge achitaura nezvei, uye zvekare kana akarara hanzi anoenda ongonomhara mumuti obva ateerera. Hanzi anotokwanisa kutonzwa zvose izvo zvaanenge achirota kuhope, achitaura achihumana, nekuti ane mushonga waakamupa wekuti kana arara anenge achitaura ega. Saka hanzi pose ipapo apo paanofunga kuti anenge achida kuunganidza mari ange achiendawo kunotorawo passport, anongoita kuti ange achisangana nemamwe matambudziko one after the other kusvika achizoramwa, achizosiyana nazvo, achiti ndichazozviita another time. Saka paakandiudza nyaya iyoyo, ndakanzwa ndichitya mukoma paakati akamuperekedza kubva kwedu kwatinobva kumasvingo akaenda naye kuHarare riri zizi, achimutevera. Anoti sezvo vakafamba kuri usiku, hanzi zvakamuitira nyore, aitombopota achimhara pamusoro pebhazi iro raainge ari. Then vazosvika muHarare, anoti akatomboenda akanogara kumakuva, aipota achibhururuka achiendapo pamba painge pachigara mukadzi iyeye, achimuperekedza achienda naye kumakombe kunoaplya passport, and she would make sure kuti paitika machallenges ekuti passport yake inozongotsva yobuda yakapiswa nemushini ende pozongoitwa madelay. Iye anoti haadi kuti atore passport nekuti papassport yake akati pane breakthrough. Ndainge ndisingatozvizivi kuti Mwari vanokupa breakthrough pachinhu, pafoni chaiyo unokwanisa kungopiwa breakthrough, kana pamari, pamarriage. Iye akati breakthrough yemusikana iyeye hanzi yakaiswa papassport. Akangowana passport chete, hanzi ari kubva abuda bhobho obva atoenda otonogara kumhiri kwemakungwa. Hanzi kana oropafadzwa naMwari acharopafadzwa very fast, zvekuti vanhu vose vachashamisika nekuti zvichaitika within 1 year kutongoenda kumhiri kwemakungwa atori nemapepa
akakwana. Saka iye aripo pakudzivisa kuti asafa akabata passport, nekuti as long as asina passport maropafadzo ake they will be delayed. Mukoma, ndo nyaya yandakaudzwa nefriend yangu yakandityisa kikikiki. Don't ask me kuti hazondiroyi here, I am always on her good side. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, maizvizivawo here kuti hanzi kunyangwe pafoni ndipo panenge paine breakthrough yako. Saka muvengi anokwanisa kutoita kuti unge uchitambura zvekuti unotadza kuwana kana foni. Zvakaoma hazvo vedu we, but a breakthrough will come in a very funny way. Seumwe musikana ari kungotrenda akangonzi you are beautiful na iSpeed. Zvimwe kuda breakthrough yake yainge irimo murestaurant imomo maakanzi chigara, you are going to see what is going to happen. Iko zvino ava kutotrenda, ava kutovhurirwawo page rake reFacebook. Asi hanzi muvengi anomeka sure kuti usava panzvimbo panenge paine breakthrough. Semukadzi uyu ari kunzi breakthrough yake iri papassport, pamwe haatozvizivi kuzotoramwa kwaava kuda kuita kuti handisisina basa nepassport, then it means kuti maropafadzo ake ekuti ange achizoenda kumhiri kwemakungwa, maropafadzo iwawo achatomudarika. Kana zvakamboitikawo kwauri kuti pane pawaitarisira kuti ndo pane breakthrough yako but pakazongoitika confusion, you can come to my inbox and share with me your side of the story. Kana muine mbinga dzamunoziva dzinoti kana dzikapa munhu chinhu anobva afa, kana zvakamboitikawo mudzinza rekwenyu, mufamily, muchurch, mucommunity, please come with those stories to our inbox tinge tichizombodziposta zvekare nyaya idzodzo pano.